Tinokuchingamidza iwa teereri, tiri kusangana mukuverengwa kwebook The Great Controversy. Nhasi tiri pachapter 10 yakanzi The Progress of Reform in Germany, kana kuti kufambira mberi kwakaita basa rerumutsiridzo munyika yeGermany. Pese patinotaura nezveGermany tiri kutaura nezvaMartin Luther. Saka pachapter 10 pari kutanga Martin Luther asipo munzvimbo dzaizikanwa nevanhu, akange ari absent, zvekutoti vanhu vakawanda vanga vakufunga kuti pada Luther akafa kana kuti pada pane zvinokwanisa zvakaitika kwaari kubva padare rekupedzisira raakange aenda, ratakataura riye raakatiza. Zvakadaro Martin Luther anonzi anga akasungwa kuWartburg. That is, akanga asingakwanisi kuonana nevamwe vanhu vakawanda because akanga asiri pedo neveruzhinji. Asi zvinonzi aingotumirawo zvake tsamba sometimes pakunyora kushamwari dzake. Shamwari yake Melanchthon anga ari kuWittenberg, uko kwakange kuchishandira Martin Luther pekutanga. So ikoko aingoramba achitakura the Reformation faith nekudzidzisa vanhu Bible nedzidziso yakanga iri kufamba nayo naMartin Luther. Zvinonzi muabsence yaLuther major cities akaita seWittenberg kwakakonzeresa iko kumuka kweimwe movement which was Counter Reformation, yakatungamirirwa nemurume ainzi Thomas Manza. Thomas Manza anoemphasize nyaya yekuti hatinei neBhaibheri, tinotungamirirwa nemweya. Saka Bhaibheri harina basa, chinokosha kuti mweya wati chii. In other words, anga ari kuudza vanhu kuti mweya mutsvene unokwanisa kutiudza zvaanoda kuti tiite without need yekuita consult the Holy Scriptures. Naizvozvo vanhu vakawanda vanotevera dzidziso iyi, especially vanodaidzwa kunzi mafanatics, vanhu vanongokurumidza kubheliva zvinhu vobva vabatirira zvinhu kuma extremes. Saka nhoroondo inomhangara kuti boka iri raitungamirirwa naThomas Manza rakapararira muGermany zvekuti rakapidigura Germany upside down, vanhu vachimhanyira kuti tiri kutungamirirwa nemweya. Regai ndikuudzei vateereri, even up to now zviriko zvinamato zvinoti Bhaibheri hatidi, totungamirirwa nemweya. Zvikanzi nemunyori, this was a deception yakamutswa naSatan kuma 16th century, so that vanhu vanobviswa papfungwa dzaMwari poiswa pfungwa dzaSatan. Now zvinonzi mafanatics nevanhu vakanga vari kuteera this movement vanotanga kupisa maBhaibheri pachena openly mastreets, maBhaibheri achitsva zvichizi hatisisina basa neThe Holy Scriptures, tinotungamirirwa nemweya. Saka muchaona kuti basa raSatan iri rakaprogressa zvakadaro zvekuti even the Church of Rome payakanzwa kuti kune movement iri kuzviti Reformation asi haidi Bhaibheri, hawana kunetsana nawo. So panga pasina the point of friction, vakanga vari kufambisa basa rekereke yechiRoma nerimwe divi. So muWittenberg Melanchthon anonzwa nezveboka iri. In fact, vanotouya kuWittenberg vakataura naMelanchthon. Melanchthon akati isusu ticharambira pane zvakanyorwa zvatoziva. Ndati hameni chaiyo pandazoona kuti Melanchthon akazviziva kuti even Martin Luther asipo, ini ndinofanirwa kuzvimiririra. Panosvika dzimwe nguva vada vaMwari dzatinofanirwa kuzvimiririra nekumiririra zvatotenda, kwete kuti kwete kuti ndomiririra Mwari because maelder aripo kana kuti mapastor ariko kana kuti vanhu vekuchechi, asi uri wega you must be able to stand for what you believe, sezvatiri kuona zvichiitwa naMelanchthon. Then Martin Luther anozobva kuWittenberg anoenda iye
in fact anobva kuWartberg kwaakange ari kuenda kuWittensburg. Zvinonzi ari kutanga kusimuka anonyorera tsamba kuvakuru vaitonga achivaudza kuti haana need yeprotection. Ivo ndo vanotofanirwa kuprotectwa, asi iye anochengetedzwa naMwari. Of course akazonyora imwe tsamba on the way, hatisi kuifokasa nayo muSamaria nhasi. So anosvika muWittenberg. Zvinonzi kusvika kwake kwakazowa macrowds akawanda avo vakauya kuzondoti vandoona basa iro rakanga riri kuitwa naMartin Luther. Zvinonzi ari kusvika kwevhiki yese anounganidza vanhu mumachapels nemumachurch achitsanangura kuti Bhaibheri sola scriptura, the Bible and the Bible alone is the basis of, kana kuti sechipimo chinopimwa every belief, is the test of faith, the basis by which zvinhu zvese zvinoidzwa. So panowe ne-great revival among the people. Martin Luther also addressa nyaya dzemasi. Saka anga akutanga kuadressa nyaya dzakasara dzichipinda iye abuda ari in the absence. Ndodzaanga akuadressa mamasi, also nezvimwe zvinhu zvakaipa zvakange zviri kuitwa nechurch at this time. Munyori ati zvinyorwa zvaMartin Luther zvotanga zvakare kuseculate again. Ndoziva ndabva ndati amen chaiyo, because Mwari kunyangwe wakazvarwa muenvironment ipi zvayo ane chimwe chokwadi chaanokupa, so that unoona manyebo, woona nzira yekururama, wozobvuma kana kuramba atombokuprezendera. So ndiri kuoda kuti vanhu vanga vambodzidziswa nyaya yekuti Bhaibheri harina basa, wamboripisa, still Mwari wakazowana a way yekudzosa Martin Luther nekuisa nzira zviri straight. In fact munyori atoti Martin Luther akazotochimbidzika translate the New Testament. Zvinonzi payakaonekwa yakatambirwa nevanhu nemufaro, because Bhaibheri mumazuva iri raingoonekwa muzvipoka zviduku. Saka vanhu vese pavari kuona the New Testament vanotomuka nemufaro, because for the first time dzimwe mhuri dzakange dzaakuona access yekuverenga the Holy Scriptures. Vamwe vanhu vakange vaane makore hundreds of years Bhaibheri risingawanikwi mururimi rwavo, so vanofara kuti the New Testament finally yakange mururimi rwechiGerman. Zvinonzi mumavillages emuGerman waibetsa moto akaita mabonfire manheru, mavillage heads vosimuka votanga kuverenga Bhaibheri kumasubjects. Ndauda kuti pfungwa iyi yakakosha. Kune vanezvidanho vari kunzwa zvidzidzo zvino, hamukopi here manotsi? Kana uriwe mukuru pakambani, uri mukuru munharaunda, uri mukuru pamusha, kugadza vanhu wese vari pasi pako, wovaudza kuti vanhu mwimwe garai pasi, taakumbowerenga Bhaibheri, taakumbonzwa mashoko aMwari. So zvinonzi Martin Luther achiona kuti Bhaibheri rakange ragamuchirwa zvine musindo muGerman, anomhanya neeffort yese kutranslate the Old Testament into German. So you shall see kuti basa rekutranslate kwanga kusina ma-AI anogona kungokunyorera a text ipapo, kwakange kusina even
typing machine kwakange kusina ma automatic printers atanawo ekuti zvinhu zvinongoitwa mu a very short time zvaitora mazuva if not months, even makore kuti basa riitwe. And wese wanoziva matranslation kuti kutranslate Bible hakusi nyore because kune mawara akawanda anenge achida kubviswa mu-native language, I mean mu-language yakanyorwa the text kuisa mu-language inonzwisiswa nevanhu vakawanda. So zvinonzi Pope pavanonzwa kuti mu-German mane the full Bible, vanobhoikana zvikuru zvekuti vanotumirako ma-persecution akasiyana siyana. People were tortured, vamwe vaiswa mumajeri, vamwe ndo vaiswa mumatirongo, vamwe vaiswa mumatare vachitongwa, condemned for life, condemned to death, vachirambidzwa kuti hazviiti kuti munhu nje abate bhaibheri, rinofanirwa chete kubatwa nemaprista nevanhu vakadzidza vane mare and the doctors of the church. Asi ndafara zvanzi Mwari vakange vari kufambisa the light amid my dark ages so that chiedza chemangwanani chinotanga kuvheneka mukati memwoyo nepfungwa dzevanhu. Munguva pfupi yakazotevera, German was declared a Protestant state, kureva kuti yakange nyika yakange yagamuchira the Reformation faith. Chii chakakonzeresa kuti German izosvike pakunzi it's now a state yemareformer? It was because of the scriptures, imhaka yekuwerengwa nekusekuletwa kwemagwaro matsvene. Regai ndikuudzei vateereri, bhaibheri rikabviswa panzvimbo, what we see is chaos. Saka bhaibheri ndo rinoisa order, ndo rinoisa the flow yezvinhu zvakanaka, so that we are paite kugadzikana, paite peace even munyika. Hachisi chitsvambe here kwamuri vateereri kuti nemiwo muwewo nemacopies enyu eBible? Muchaona kazhinji kuti munhu akanzi kuchechi kuri kudiwa hosho anomhanya undotenga, kukanzi uniform kwakuda uchinjwa munhu anomhanya utenga, kukanzi kuri kudiwa matextbook kuchikoro kwemwana anotenga, but pabhaibheri haana. Kana utananga achiti hamunawo here mabhaibheri emahara mutipewo? Hatingadzidzi here kuti the word of God which is the authority panyika tinofanirwa kuve nawo? Munamato wangu wanga uri wekuti mumwe nemumwe anonzwa awe nebhaibheri rake raanowerenga nekuita macross reference nekudzidza zvinoda Mwari kubva mariri. Tikawana mukana wekunyengetera Baba wedu wekudenga, toda kukutendai mukati menguva dzino dzatiri kunzwa chapter 10 ya Great Controversy, Progress of Reform in German. Chakaita kuti Reformation ibudirire muGerman yaive nyaya yekusimudzirwa kweBhaibheri. Nanhasi tinokumbirawo kuti Bhaibheri risimudzirwe mukati meupenyu nemagariro edu. Nyasha dzenyu dzidururwe pamusoro pedu, tinzwisise kuti the Holy Scriptures ndo anotidirecta panyika. Tirangarireiwo pachinhu ichi, mutipe simba nepfungwa nemoyo newill yekuwerenga your holy word. Tinamata nekutenda muzita raJesu, amen. Thank you. Tinokumbirawo kuti subscribe kune vasati, then you comment, you share kuti zvidzidzo izvi zviwanikwe nevamwe vakawanda. God bless you.